Ndakarorwa ndiri mwana mudiki ndine 16 years. Ndaitonyora form 4 handazopedza pandarorwa. Ndarorwa kudaro ndaisangana nematambudziko akawanda. Ende ndakatozodzidza kuti kurorwa uri mwana mudiki kwakashata. Ndaisaziva kodzero dzangu. Ndaingogarawo chingoti akuda ndo magariro ari kuita vamwe vese. Kunyimwa mari, kushungurudzwa zvakanyanya. Ndiri mukushungurudzwa imomo ndakabva ndazotakurana nemutoro. Amweni wangu vakauya avaiona vane gotwe ravo vese vanhu ndakatanga kugara navo. Ini ndichigara navo murume wangu aitoshanda but mari yacho handaiona. Nenyaya yechikorokosa chinoitwa kunoku magirlfriends ndokwangu kuri kubasa. Ndomboterawo ndikaita chiramwa ndombovasiya ndombotera ikoko kutoita zvehondo but hazvaishanda. Ndakazorwara musoro nemaziso. Ndovanenda kuchipatara mandasvika ndanobatwa BP. Ndabatwa BP. Nese aindirapa akataura kuti iwewe hazvigone kuti tikupe mapiritsi nekuti makore ako auri kutaura tikakupa mapiritsi nezera rauri hazvikwanisike kuti utange kupinda pamapiritsi eBP. Zvatingaite ndezvekuti totokungokupa mapiritsi ekuti upotochiwana hope. Zvobva zvadaro kuchechi ndaienda. Vakuru vechechi vachitomboyawo vachindikansela but nekusaziva manje. Ndazoendawo manje vesasa project vauya vakutidzidzisa kuziva kuti iwewe ukasatopiwa mari kutochikorerwa kodzero kwaunenge waita. Kana ukatomanikidzwa watotaura kuti inini nhasi ndakaneta ukatonzi uya chete zvepabonde wachikorerwa kodzero dzako. Takurukura navana akarombo vavatiudzawo marights edu akati kana imi maona kuti zvadai mune kodzero yekudai kudai. Nokuti ukatorera murume protection order hazvirevo kuti marambana. Asi nyaya yekuti unenge uchingomuudzawo kuti iwewe kugarisana matiri kuita ukaona mari yako ini ndizivo kuti ndiri mukadzi wako ende ndine mhuri newe. Saka ini ndoti sasa project yakandibatsira zvakanyanya. Ezvino ndakurarama ndichiziva kodzero dzangu. Kuti ndikakanganisirwa nemutowo uyu ndinodai. Kana kuti ndakunyatsozvimiririra kuti munhu akanditadzira nenzira iyi ndekodzero yekumuudza ipapo ndogara sina godo. So nekuti nanhasi kana pandakazomborwara ndichienda futi kuchipatara ndakafara chaizvo ndakawanikwa aiwa utano hwangu uchiri paright BP ndikanzi handisisina. Inyaya yekungonakidzwa ngonawo babi yangu vaingotizirawo pachikwata chese chocho vachingotizira bva taenda kutoti ndaiva ndisina kugara kana kuti chii. Ndandisina ndakatosvika ndikagara 4 months sina kana nhombe yacho. Saka mwana wenyu kutanga makazomuita mine zera ripi? Ndakamusununga nde17 years. Hamuna kuti here zvigozhero? Akazoshaya hake. Panguva yekusununguka? Akararama 10 months vazoshaya. Dambudziko ranga riri chii? Nenyaya yeudiki vamwe vaiti hanzi inonzi chii? Vaiti ndakatsika pakateiwa. Because akangotanga kurutsa mukaka nekuchaya. Pandikaenda kuchipatara mandanopiwa mubhedha mandagara zve1 week. Ndichidzoka kunogumba handamboita 2 days mwana bva ashaya. Mwacho ndakabva ndazoita ndine 19. Aripo izvozvo 2010. Ndabva ndazoita kamwe 2019 manje. Matambudziko hongu vachiri vakatowanda kutoti zvinezvi nenyaya yemaprogramu esasa yazvaanani. But panguva iyo yatikaenda vanhu chainge vachijairira kuti gore negore vanhu vanongoenda. Matambudziko vari kusangana nawo hamusi kuzokwanisa kuchembedzana nevarume vavo. Nekuti varume vavo isusu tentarorwa tiri vana vadiki hauzive kuti murume wacho anoda kubatwa sei ende ana amweni unovagamuchira sei. Zvinhu zvokuti tende tisingazive tichitoda kudzidziswa. Nguva yekudzidziswa pane pasina tapinda mumarriage. Tapinda mumarriage murume anozoona futi vamwe ozotanga kukota mamistakes ayayo musha wayo waita sei oparara.